streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndine kavidhio kari kunetsa kana kuti kari kutrenda streets social media, kuInstagram, kupi kwakawanda wanda kari kunetsa kandoda ndinge ndiri ndinokuratidzai vazukuru. Uyu mwana wevhu ari paSouth Africa, uyu ari kuratidza kuti abhilivhisa kana kuti apinza murudo rwakadzama mwezi wamaZimbabweni kana iri nyaya yerudo. Aiwa, muri shasha nditi. So musikana kana mudzimai wechiSouth African MuZulu ari kuratidza kuti ari kupengeswa nerudo nejaya redu riri kutimirira zvakanaka kuZululand, kwanditi kuKZN. So chiterai kana usati wasubscribe paSain TV, mukana uchiripo kuti usubscribe, utena on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chiti zviri kudi. Aiwa, don't forget kungo like this video anditi mwana wevhu ari kutimirira. Ndakazoona vamwe vachitaura kuzimcelebs vakazokomenda vakati aiwa zvichatinyimisa mapemit kuSouth Africa zvakaita sezvinotevera. Ngatinyorei comment section kuti munofunge nezvekavidhio kemwanasikana ari murudo. Regai mungazvionera mega video kanotera from Uncle saying the only Zimbabwean uncle. Anongoti hamusi uncle pfirinyi hamusi uncle bate kola omutonzera padare tozomutonga ndichiti much love. Murume wangu, chibaba changu. guys, ngumZulu, but I'm in love with the Shona guys, so I want to give you like my small nyan advice. You see, when you're dating a Shona guy, you must say Murume Mukadzi unonaka kunge uchi rundo rwako rinongitaka sedhoro. Ndati kana uri wangu unodzora kwandiri.